Na mai vacho iya zvanzi yangu. Asi atauri tauri. Indi ndio taurisa. Mukazoti ari kudada. Kutaura kwakaperera kwa makapedzera mwana. All right. Zviri sei guys for the people. So tadzoka aiwa tabatwa zvakanaka vanhu vaJehovha kusatenda uroi. Handi inhema dzangu ere. Pamwana vanoti tiri kunyepa. Tabatwa zvakanaka vana baba Simba vakatogwa ndio vakashaka kutouya kuzotogwa ivo vakaendeswa kunobatsirwa nekuti I think makusari pane mamwe mavhidhiyo andati atadza kuekera foni yangu like I said guys zuro yakadonha saka yakatsemuka nyange ukadatora vhidhiyo yotongokata saka mavhidhiyo yacho nese takutotorwa machi nedhivhaisi yawo ashindi yakutondishandisira foni yake kuti anditore mavhidhiyo so baba Simba makuseni vamuka kuma6 ndo vatanga kutsvaka chitupa ndo kuchishayiwa vachishayiwa tazobva kuno mapast 8 ava madha ava ndofunga zuro pamwe kana pasanyasovaona ndo vatakashanyira kumba kwavo vanova munin'ina wamai vamai Simba vatonga vamira kurodhi kare na7 baba Simba vachingotarisa yekera yavo vakachishayiwa 8 dzasvika pakuti hatiri pano vachitsvaka chitupa chichishayiwa kusvika vazoti asi ndine nhamba dzandakanyora mubhuku rekuchipatara kwavanoenda kunotora medication yavo saka ndazofonawo kuofisi vakati ngauye nazvo ndo zvatinoda idzodzo ndikafonera vakazvihwisa zvokuti danga rimwe mwana vati ndodzokera kumba zvisinei ndo baba vamai vanhu vababa munini saka ndo vatakafonera vabva zaka 8 dzachaya vava muzaka sekuru vava mumagutu atokutendai vaita chido vatsvaka mari kuzaka ndikati ndindakavati tsvakai ndogokupai masvika kuno hanimozvona $10 bus fare yavo asi ndichakupai $15 mozotenga dhiringi masvika muchirangarira muzukuru wenyu hamozviona saka tabatsirwa zvisingamboiti mai Simba vatogwa mafingerprints saka kwanzi after 2 months ndo pavanozodzoka ndofunga mafingerprints avo anenge aprocesswa anomboenda Harare anombobva muno magutu ozoenda mazvimbo ozoenda kupi but it's okay I think in terms of identification ndichange ndichiramba ndichita ndoita follow up then in terms of ava because havana birth vasecherwa sechi wati saka nhasi ndanzi ndizodzoka mangwana ndo ndakufambira on behalf of them kana ndiripo inini kusvika ndakuhwa kuti mafingerprints avava adzoka here nhikirikini yavo by tomorrow I think ndofana nge ndane anza kuti search fee dzavo dzinonzi searching yavo wachoni yacho inonzi birth rachona pane zviri kusechwa zvabuda here vatumira request saka vatumira request ini ndichaita follow up vana basimba vagoni kuti vange vachiinda kwagutu every time vachibvunza saka vati mangwana ndigozodzoka ndovatarisira kana rabuda then ndobhadhara $10 for that search whatever iyoyo then I think from there vozondiudza for baba Simba kuti zvodini zvese ndendingotera maofisi avo vachindiudza next step then ndobhadhara futi another $10 because vatochatorashika chitupa pachina ndozviripo for mai Simba tiri kumirira 2 months tichimirira 2 months kudero pane zvanzi ava by the way tina sabhuku zvakare pano sabhuku tikukwazisei ndisabhuku kuzaka ikoko kunonzi kwani kwazoi ngani program ndini baba mai Simba ndauya kuti mwana awane kubvepere chitupa pamakamitira zvakanaka mukamavakira musha tinokutendai right saka apa pavapedzerwa because izvi ndinoda kuti ndinovadzosera kupi kurengi asi ndati aiwa munombomwa dhiringi muri pamusha pemwana nechingwa mai vakati aiwa ndasina mbokumbira hangu ndandambotaura mai vakati neniwo ndoda ngonodzikawo gumbo rangu ndichionawo saka izvozvi sekuru ndoona handizivi kuti baba Simba mambo murosana nawo yakati mukunzvengana kubva muofisi kusvika vanhu vasvika pamusha baba Simba ina ndigoni kukuintroducai zvokwadi ini ndinda naisekuru ini ndinda munyai maini ndimi chiitai zvinoitwa introduction alright tinotenda mhuri yeZimbabwe aiwa chirongwa chafamba zvakanaka ndinohwa kufara nemushoka vakirwa vana vangu aiwa tinotenda Mwari saizvozvo sokuti tanga tichifamba zvedu tichi mukati memaofisi tanga tisati taintrodusa baba Simba
kuti ava ndivo baba venyu vakakuberekerai mudzimai, nababa uyu ndio mukwasha wedu anova ndiye ane mwana wedu Maisimba. Notenda kusanganai zvenyu. Aiwa, ndafara nokukuzivai baba. Notenda ikwasha. Kumufaro tabva pano. Saka kuri kuti hamuse mamboonana. Tangoonana kuti avo ndibaba Simba vachingoti avo. Pekutanga pavakazobvisa vana vangu munatoona. Oh, havasiwo baba Simba vasiwo vakauya. Oh, kutotanga kutoonana. Oh, munyaya ndiye akainda hatina kuzizivawo. Sakanaka. Mwari vakanaka. Mukwasha udana atezera pamba. Saka hora hiti zvakanaka. Inini handizozivi chirongwa kuti munozoita ma-introduction chiwati handisi. So sekuru isusu semashemarienzi tisu takadamwa nemumwe muzukuru wanogara kurodhuko, pamwe muchahamuzomuoni, pamwe muchazoonana naye, ndiye akatidana unonzi Nyingi, akati uyaimwo mudi mubatsire sekuru vangu ava, mazuva eva vasingawi zvakanaka, patakasvika ava simba izvo zvavo. Saka tauya ndo patikaona kuti situation haana kumira kwazvo. Ndo kuchibva mashemarienzi group redu rinobatsira ivava vati aiwa baba vatino vanokodzera kudi kuti vange vachibatsika, because even kutoshanda kurima vanga vasingagoni. Ndakatoshamisika ndoti mabagwe saka akadyarwa sei kuti apa pakashata. Saka tinototenda kuti vari kafa, endotenda kuti maonana chi vakasimba hamozviona. Saka ni right now vari kumbogara apo, asi haticharambi tichitasa situation yekare. Inini muchindiona ndaigara pichega ndimbotadza sekuru, ndichindiona nemimai vemoni tichiwata pakaya pasina mudziyo uyu munyowani. Inini munoona tende iyi inoibudisa everydemba muchichimboisa pazvokuti muchande. Ini ndaivata umu yamoni ngozoti muzukuru wedu uya ndomandaivata umu, ndomandaivata. Saka tende yedu yakazenge yabvarukabvaruka tikazopinda apa ndo patichiri kubikira, ndo patatikaisa musasa wedu wekubika. Umo mamunoona mamburi ndomaivata mabhiridi. Saka mabhiridi akapedza akainda, aigara kugokwe vakainda. Saka matende waya ese zvamuri kuona apa zvakasponzwa neprogram. Saka mana DA vaya vayenga iri andachi program, mana DA vachiona zvese zvikuitika, ndo vakatitendera kuti tinge tiri pano nana vasha asati apera. So rineri ndo rinenge riri dhaini, ndo dhaini redu rino. Takati bedroom ndo iri rimwe bedroom rekutanga. Wachizvodi bedroom ndo. Saka ini ndinopotoona chimboti ndokuvata muno, ndokuvata muno, saka makwana takavhara ringa. Saka iri bedroom remwana wenyu, hatizi kuti vachapinda muno vachapinda koko yavo. Saka Maisimba vambinga vapinda. Saka ipapapapo ndopatachiva kuti matiles edu ashota. Saka ndandimbozama kuti ndizame kutaura nevanhu kuti vagone kuti ndikaona mabhokisi 3 tochipedzisa. Saka tikumatsika zvanaka, ndatsika yamwa zvopera kaizvi nemagirasi yapera. Saka tondimaona kana zenga racho rakarufande Maisimba ngativaitire speciali mati anodhura shuwa. Zouya muno mukono zvandiri kutaura zvakuti matiles edu ndo achishoterei. Saka tambochirega timbotanga tadii, timbotanga tamboita zvekumabheki, tata zvekumabheki tozodzoka kuno tozotanga kukumbira matiles ashota, nokuti zvese tine chimbokumbira vanhu hazisi zvangu inina namari kuvanhu vatinokumbira magirazi asati tombotanga vanhu makumbira. Saka ndo patiri pano sekuru namai. Ndibaba namai kama ndibaba namai vaMaisimba. Ndo mudziyo wakaitigwa mwana wenyu nemukwasha nevanonzi mashemarienzi. Madhoso ndo madho aya. Saka kunoti iri kuseri batai, kuseri Maisimba pavaoni, then kuseri kune iri rewhite iri. Saka mari yakadai. Saka vanhu vakangoti vakafira sekuti aiwa ngativaitirewo the best
muupenyu hwavo vachitarisawo situation yavo. Saka ndo zvipo. Saka iswa takutama kuinda zaka. Hamuchatauri kuti ndakaona mwana wangu achigara pasingaiti. Iko noma kuti mwana wangu wakavakirwa palace. Kana nemisekuru kana mazowa ndizozivi chinyakare chenyu. Asi munofana kuzouyawo muzosiya hope. Hamuzviona muka chaizvo zvandasingatombofungiriseni mai paupenyu kuti vana vangu vachazosangana nechitiko chakadai. Saka ndinohwa kufara kuhwa kutokonewa kuti mufaro wacho ndokubudisa sei. Asi ndinotenda Mwari nevabatsiri vese vakaisa ruoko zvavo. Tinoti pamakanokora ngapawedzero Mwari akomborere. Tinotenda baba. Pamusoro tindi baba vemudzimai wepano. Tinotenda nechirongwa chakaitirwa musha uno kuti dei zvagara zvakadai baba namai nevana devachembedzana vari pamusha uno. Ameni. Totenda ndafara chande munomwa madhiringi enyu neuyu zviitendi mufambe time dzichipo. Ndafara guys, I'm so happy. Mwamune zukuru mbona anasesembu asi maisimba kumusha kwenyu vanokufarira vanogarika toda kumbozonoona vana baba toda kuzoa nguva zhinji vanodini kubva ndichiuya pano kuti achokwadi holiday zvakanaka.